Bye bye, amma ndatende ukaine. Bye bye, bye bye, amma andi chato kaine. Bye bye, ndati goodbye, amma ndave chisikwa chichaine. Bye bye, musandi dane futi ndayenda ini. Bye bye, kutamba nezvino uraya ini ndakapita. Varume andi chato kaze. Bye bye, iko kutamba nezvino kuvata ini andi chada. Tarirai mamanga andi now awanda ka. Andichadzokazve.